Saka iwe kana uchinge wakuda kuwedzera vakadzi pamusoro pemukadzi wawinaye. Mukadzi wawinaye njenga anokuvigira umwe mukadzi wechipiri. Oti baba ndave nomwe mukadzi oni. Kana akangodaro chete. Go ahead. But ukaona taipe mukadzi wako isingakubvumire kuuya neumwe, isingagone kuuya neumwe mukadzi. Abraham ana kunyenga ega, akavigirwa. Saka ukaona mukadzi wako asina kukuvigira mukadzi, zvapachaenda zviite. Sei uchizoda pekuwanda kwevakadzi vaAbrahama. Uri Abrahama nei.